Pane mashoko ari kuda titogona kumune kuzwa atirikuona kuti aya kumasvingo hazvipire mushe. Vanoita mashoko vachiti vakomana vekumasvingo ava vari unstoppable because the ruling party is using vakomana vekumasvingo pamwe Midlands province kuti vapushe for the term extension mutungamiri wenyika. Kunyange zvazvo aiwa pane mapictures atinoona pasocial media tichiona kuti there is another aiwa PCC meeting aiwa yevakomana the ruling party isina kuzopera mushe. Sana pana mashoko anobuda nyoro panapa nobody would want subscribe or like or turn the bell icon tipinda painde kuzo mbranyura chiti Masvingo is unstoppable. Everything starts with Masvingo. Today the Zanu Masvingo provincial leadership led by provincial chair Mafenyengwa and Zanu deputy secretary of youth John Paradza are in Zaka at a district coordination meeting. They are pushing for a term extension. Now, some pictures evakomana vacho vari push for the term extension avo. But tinoona kuti yesterday pane mapictures akatenderera aiwa tinoona kuti vakomana vanga vari provincial committee meeting aiwa as they were seated vakomana vakatanga kushedzera the mantra ekuti aiwa 2030 yamunongozonozwa nenyika yose. Panapa tinoona kuti vakomana maloyalist IVP chivenga zvamurikuona mapictures umo vanosimuka votadza kuita that mantra aiwa tona vamwe votanga kusimuka vachinzi aiwa vakwadzi ngabude abayiwa ngabude voenda aiwa vachienda kudzimba dzavo the meeting isati yapera. Zvatoona kuti aiwa this issue yemafactions aiwa yatozobuda manje pachena yakutozokura the ruling party yatoona kuti vanhu vakunesa kushowa matrue colors avo kuti vanoda ani. Tudze mafunguro enyu matodi mumusoro pechitiko ichi pinda kuma section medu. So subscribe or like, turn on the bell icon.